iwe uri kuendepi? Unanofisa gasi. Ndo yamundionere vanhu vepfumweria. Saka kura kuti iwewe wakatopedza gasi pa 3 weeks izvozvi dzatori 4 wanga watopedza gasi iwe. Ndachikubika nokufraya. Ndakati usafuraya pano mani. Waona kunzwa nchiti usafuraya zvinonaka. Mumba mangu meme singadi kuti ndiwedzere mumba mangu. Unoda kuti mukadzi wangu udiwe. Iwe ukatanga kunowedza mumba mangu mu. Handiti? Mukadzi wangu wachinowedza ndisina kumunowedzisa ini. Unoda kuti mukadzi wangu udiwe. Mukadzi wangu akauya kuzoita chimudza mafiyo. Unoziva? Mukadzi wangu akauya kuzoita chimudza mafiyo. Wamudza chipi mafiyo? Onzwa iwe uchikanga ini singakangi. Unoda kuti zvinzi kudi? Hauzvivharire mumba musiri mako mani usina kuvhara maiyafensi. Panoiswa kipa panoiswa chipepa. Unofanisa chipepa panoiswa kipa wobvisa kuyosa chipepa zvaunokanga mumba mako zvisabuda. Haufani kufuraya mudheni umu. Handiti? Ndeni ndichivaka imba ini ndichiziva kuti vanhu vachabuya havafurayi. Vanofanira kuenda under above. Inofanira above. Iwoenda below of the landlord. Handiti? Right. Mwedzi watopera ko. Ndondiona. Sondiona rent. Handiti zvokutotaura. Wangu mwedzi upera mangwana. Mari nani? Uri kupera chi? Upera mangwana apina. Saka watopera zvikana uchipera mangwana mwedzi unenge watopera. Ndendira kuishandisa mari mwedzi unenge watopera. Give me my amount. Ndasina chida kumboitenderedza. Iwe. Mari yautatenderedza ndiani? Ndosaka mari yako isingagari iwe. Unondipa mari yako mbotenderedza. Unotenderedza mari yangu kutenderedza iwe. Ndasira kuispina. Uyai mundiwire. That's why mari yako ine dzungu iwe isingagari iwe. Unondipa mari yambospiniswa. Wadi kuspinisa yako. Yangu unondipa mari yangu isina mbospina. Eso panondipa mari ine dzungu unondipa mari yako mbotenderedza. Mari yako tenderedza isingachazivi zvinoita, isingachazivi zvine musoro, isingachazivi. Wondipa kuti mari yako spina. Iwe usandijairewe. Handitodi mari dzakaspinwa ini. Nemari dzakatenderedzwa zedza kugwara. Ndipe mari yangu ichashanda, ndipe mari yangu izvo. Baba sitiri vanhu vemadhiri saka tichida kumboitenderedza nokuspina mari yacho kuti nebalance. Kana uri munhu wemadhiri gondoguna madhiri akadhirikira. Ndipe mari mwedzi wako urutopera mangwana. Izuva vane rasara. Enda pasina zuva basi atova masikati zuva akatovapo. Ndipe mari, ita fast. Ndonipa mari nchakuda. Uda kunofirisa gasi rutiyo uchikanga mumba mangu. Ndipe mari. Kasika. Ndipe mari usandikanga mwira ndipa mari yangu. Manje ni gasi racho ndozofirisa nei? Zvaunenge wakuti unozviona izvozvo. Unozvionera mberi. Zvourofirisa negasi unozvionera mberi. Ndondipa mari. Iwe zvangu wada kunofirisa gasi wadi kutanga watenderedza gasi iyoyo. Wotenderedza gasi wozofirisa gasi racho mangwana. Ndipe rangu mangwana. Ndipe mari yangu. Ndachida kumboitenderedzawo mari yacho. Tenderedza gasi. Utori nayo urutonyatsoziva kuti nemari yangu yakakwana. Unditiri izvozvo. Ndachida meme ndokupai mangwana ndaitenderedza. Hapana chonitenderedza dzosera gasi mumba. Unofirisa mangwana wane mari. Ndatodaro. Handidaro indatodaro manje. Haundodzi zvokudaro indatodaro. Unepo zvino ndakutedza kufirisa gasi racho. Ndati gasi uchafirisa wane mari yekufirisa gasi. Tanga watenderedza. Usafirisa gasi usati watenderedza mari yekufirisa gasi. Tanga wambotenderedza mari yekufirisa gasi iyoyo. Ndauza gasi mumba. Ndandiudzira zvokutenderedza mari. Mamba ndopangu pa.